Where Jimmy subject is in his own countries, they say, she was only a Murira moon. Many Tino Ambla. No one is here for police. What in the Mumbaso, no one is here for my moon. So my son who told me when you open board. People hear me very well. Manifestation, your words, your prophecy. Where don't want to my church. What's the Vajiji Vapushka National? And I don't know. I don't go on. But Abana Kundiso. Secret Yakundiso. Information in a pure moon. Can I be what was Jupiter? Panisha, Anatanga Minamvura, Diano Bora Ganamtuma Uya. Saganindi no Tangi Wa, Kokanoji Tangi Wa, Badi Prayer, or Fano Raymond. Nobody some sort of Baramon. Mutuma Gawa number one, but back to in thinking. It was no matter what the ticket, as you did prayer. So that mind. Akazot, some sort of Namafuta, Kobono Fashuka, some sort of knowledge, information. Saga Pamwe Pato, Musomacha, Munachinu, Saga, what statement, but the breakthrough can also have maturity, attract a breakdown. Ubudia, usina management ability, kunokupa kutambujika. The devil, apete maoko kuti wane better salary, apete maoko kuti you are now married. Apete maoko kuti things are okay. He can still fight you at that level. Satani hasi wavarombo chete. Ano ataka futi kumari koko. Ane a level of attack ya anounza. Saochona Satana no kunetsa uri lova. Akusiye no kuti wapinda basa. Ane department ya attack ya demon anataka abantu pabasa. Kuti ne imwe nguwa usirova bacha uri kushandira hapana. Itora attack yo zvaya kazvimirira iyo. Yekuti kuti gore rapera nonge dzero chaitwa hapana unoshanda ere saka pari kunamatirwa vanhu nyaya dzeurova unamatirwe but une results anenge erova hapana chiripo. Why? That's a level of attack at that level. Akakunetsa kuti uchitadza kurorwa kana warorwa unogona kuita shirikadzi uri pamurume. Tonora weka chingouya kunoka wakutoraya kwacho unotokwata futi sagaranti yekuti uchasimuka hapana wokusha unototeta uri murume komunhu chiuya kuno kwawakafirwa naKristu unenge chitsika-tsika. Moto wakanaka kuchitonora but unogona kupisa imba pakashayikwa control. There's a tragedy story yakaitika, a sad story. May their souls rest in peace. Varume vekuzvishava kana makainzwa vakafa nembaura mumba vaida kudzirwa ndobva vatofa. Chando chakaipa chinouraya vakafa nekudziya. Good things without knowledge or control. Knowledge yavakashaya yekusaziva kuti tikavhara mahwindo nemadhoo nemarasha aya munoita carbon monoxide tinofa. Saka knowledge yakashayikwa pari kudzirwa kwaidiwa. So in life you must get knowledge. Chese chaunoda mari ukaida iva knowledge kuti inoshanda iri tukasei was ikangouya pasina kurongeka inokurongera. Unerekana wani mwana kuchegutu nenyaya mari iyoyi iyoyi msho zvausitomborongwa kunaita mwana kuchegutu but mari ikangoti muzviraundi unobereka nechauinayo unoitaka cheche ndikokuudza ipapa kuzvinyepera ndakatoguma tiri vangu yawo it's okay atano mara wizive inokudza kuti zvinochigoneka mhani wamarume ari kuita undono ndatomurume zvezviwa dandinamati. The more God will open the doors and bless you, the more you must love and seek God. Unoda Mwari nguva dzese usanyeperwe tawo kana vane tumari twako so wasafe safety yemunhu iri muna Kristu. Kana une maconnection so nina madhara ari kumusoro chizwana nawo so wasafe safety yako iri muna Kristu. Amen. Varume zvimwe zvese zvatingachemere tikada zvakanaka yes but chakanakisa kuva naMwari wacho.
Sinema cases yevanhu vane mari dzavo vanoita suicide. Inaiti kana vane mari unozviura irei. Ane zvikwereti ari kusara. Ane zhinji azviuraya. Achifirei pakashayikwa Mwari, pakashayikwa discipline, you can lose life. Money is not a guarantee that things are okay. Kumiri kwatinomboenda kune mahaya cases esuicide. Nevanhu vane zvinhu zvavo. Inaiti kana une zvinhu zvako unofirei, unomboda kune zvinhu zvako. Anosvika palevel yekuti zvinhu zvacho hazisi kumupa joy, zvikazviuraya. Yorungoti handikaita tunhu twangu baba ndarongeka, kurongeka kwemhando yepamusoro kuti Mwari vaineni. Ona imwe type iri kuita ngochani, mari yacho anayo, ane mabhizinesi ake, kwadi kuzvironera mukadzi haachada. Choice yauya mari iri demonic. I respect the property nemabhizinesi ainawo. Akutoda umwe murume yari murume. Life inokusvitsa palevel yokuti zviri normal zviite normal kana Jesu asipo. So I want us to pray. Just raise your hand. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Takumbira nyasha, nyangwe mukudziya, nyangwe mu breakthrough, nyangwe mukubudirira, rambai muine Yesu. Munezva imwe breakthrough yako, I breakdown yako today. Yauri kugona kuendela better. Imwe breakthrough yako yaunoshuwira inotangira pa breakdown yawasangana nayo nhasi yausingade. So kune zvinhu awuzako kurwadziswa, kudisappointwa kunorwadza. Because dzimwe nguva ndo pane tarisiro yako kuti ndo pabasa pangu, ndo pane kubudirira kwangu, ndo pane charonga zvinhu zvangu. But mu life zvinoitika kuti paunotarisira kuti ndo pane zvese, ikambani inogona kuvhara. Wodi zvinoitika muupenyu kuti waunotrasta kuti ndiari kundiroora last minute unokuza kuti munhu aenda kuchando enda achataura newe zvatopera. Unoswera but anokuda wariko. Life mikana muupenyu, Mwari nyasha dzaainadzo ndedzekuti munhu akangoita pick up upenyu hwake kubva pakudona, kubva pakurejectwa, Mwari vanoshanda naye. A lot of people vari rejected, ukatarisa even in the Bible, vanhu vakazosvika pakuachiva zvinhu muupenyu nekuda kwekuti havana kuita stuck muzvinhu. Dzimwe nguva I also blame us as preachers, because there are times yatinoudza vanhu people are stuck in sin. Vanhu vari stuck muzvivi to an extent yekuti he cannot move forward because anozvipa mhosva. Pane pamba kuti unopinda musituation zvinhu zvawakaita wega and you begin to blame yourself. Saka vanhu dzimwe nguva vada kutichwa kwete kuregerera, asi kutichwa kuzviregerera. Vanhu vanofanira kusvika pavanozoudza kuti ayo apa ndakakanya ndikaita izvi ndikaita izvi, but still I need to move on. Pane kuswera gore rese ngoti apa ndini ndakapaisa, ndini ndakakanganisa. Vanhu vanofanirwa kudzidziswawo kuzviregerera. Wakainge imuwanano yako nyaya wakafambira. Unosati kune vanhu vanoda marriage more than akamuroora. Why? Because anga ane pressure yekunzi roorwa. Saka paakaroorwa chaanokoshesa kuroorwa kwete akamuroora. Pamwe wasati wanzwa shona yakadaro, mira ndidzokurore futi. Unogona kuita mistake yekuroora munhu anoda marriage kwete anoda iwewe. Nokuti vakadzi zviri natural kuti marriage vanoida. Wekuzoda yairi subject, but panoti marriage mainingi panodiwa. Kuzoda ningi ipati 2, paper 2. So chauri kuchema nacho tiri paper 2. Katsangwa hard working anozodi but half kaida kuroorwa. Kwete chakamuroora, kuroorwa ndoko aida. Wozwani katsika kekuwanzirana panzapa. Kuti eji ausatoroorwa. Saka svika palevel yekungodawo kuroorwa. Yekuzoda chakamuroora yatopati 2. Saka chona mudanani but hapi pamba. Kana ukapopota vanhu vatenda kutsika paura unozondofira pano ari kuda marriage kwete iwewe. Vanosekana panzapa. Munhu ngwarira kuda munhu anoda marriage asingade chiri kumuroora. Because kune pressure kunzo yekupinda mu marriage kwete mu relationship, mu marriage. Apa ndakudza zviomba. Research kana isiri complete. Unopinda mu business, which is a good thing, but nekuti une half truth, awashaiwa wisdom. Wisdom ndeyekuti chiziva zvese zvinodiwa pachinhu ichocho, wozona kuti pane profit here. Kumushawo kwairoyiwa munhu ane chigayo. Bandakadiscover kuti magetsi aunoshandisa pachigayo, chigayo bhagedhi $1, kugera munhu musoro maybe $2. Magetsi ekushandisa pakugera nechigayo. Wekugera anoita mari darika wechigayo, but yani makosta akawanda emagetsi because isimbi dzedze. But unoisona kuti munhu anenge achingoti ane chigayo, but outcome zviri kunyanya kubuda zvii
Saka munhu ane wisdom anokalkuleta kuti izvi zvinoda magetsi akawanda, zvinoda mashoma, zvine mari yacho. Saka wisdom unotanga kuanalyze chinhu usati wapinda muaction, because kazhinji kacho vanhu vazhinji vanongoda kuti dai ndaitawo zvakati, dai ndaita zvakati. Iwe wati zvakakunakira ndizvo izvo zvaunofanira kunge uchiita. Are you wired to do it? Nokuti pamwe pacho tinopinda muzvinhu zvokuti very talented to do, is we are fighting hard kuti tizviite. Saka chinhu chausina grace or gift or deeper understanding yekuchiita, get wisdom. Amen. Wisdom inotaura ichiti kuna Muparidzi 3 verse 1 Ecclesiastes, to everything there is a season, there is a time, and they have purpose. Saka uchaona kuti ukasaziva purpose iri kuitirwa chinhu, reason iri kuitirwa chinhu, nenguva chinofanira kunge chichiitwa, unoita chinhu ukashayiwa success, but waita chinhu chakanaka chakapa vamwe success, but at a certain time, nokuti time ino create a value, time fact inokosha. Ndakanzwa mumwe achiti zvina basa izvi zvinofanira kuitika muupenyu hwako. Ukaexpecta kuti people celebrate you nedecision iyoyo, the world haina kumunaka zvekudaro. Nyika inenge inotofarira munhu ari ku wrong side kana ari ku correct side. Nyika haifarire munhu ari kuda Mwari, inofarira munhu ari kuti rebel against God. Because nyika haisi church. And sometimes even the church, you find people who discourage you in the church. Man, nobody wants that. They have to go to the church and school. So don't expect to right every time. I'm school bro. Church munye wa munhu. Church munye wa munhu. Church munolemba munhu. Church munosemwa munhu kusarudzwa mu church. Akusudenga. Jesu akazodzwa mafuta Mark 14. Nemwe mukadzi akazodzwa mafuta Jesu anodhura. Vadzidzi vanokomera maoko kuti tendera mai vazodza leader wedu. Vakati what a waste. Dai atengeswa mafuta apiwa nherero. Hapana akafara kuti Jesu aitirwa zvakanaka zvinodhura. Vakati vonga ari kutambiswa. Vachitotevera Jesu wacho. But paakazodzwa perfume havana kuti better. Vakati what a waste. Beware of people that study the best for your life. Zvakanakisa zvikaitika pauri nyange vachikufarira ndopa vanomanifesta kuti hakufarire. Iwe unosati kune vanhu vanokuda nokuti hauna zvakanaka sei zviri pauri. Let's have a change. The same people vanomanifesta to become the devil. Kana una wisdom, haukomendi nyaya usina evidence is complete. It's very tricky and dangerous. Wakaenda baba wako nokuti warambana na mai wako nokuti wakarerwa kwa mai. Unoda kuti mai wako uti baba wako anga right ndina ndakaipa. Information yawakapiwa ndekuti uende mudhara iyoyo. Baba noti munhu asana muntu wamai anoti inini mwanangu ka. Imuna right amene baba wako mhepo dzaungosumudza wakaenda. Ukazotsvaga hama dzekababa kana baba washo. Ukazoudzwa uchaona kuti uri mwana ufanira kujaja. Remekedza vabereki wako ubude munyaya idzodzo. Why people are wicked. Vanhu vanocreata nyaya varambana dzisinobvira dzaitika. Vamwe vanogadzira nyaya kuti vakuramba munhu asina chaatadza panyika panapo. Saka ukaona single mother ungoti kusarongeka usachengeta dzimba. Kuna tsano vakanakirwa zvekuti havadi mhuri. Amai vaitoda mhuri. But vakarohwa natsano vakaeredzwa nana marwei. Yongoti vanai mashoko ako aya usina full information imbomira kujaja vanhu. Chengetai mabasa hamuna kurongeka. Akatodzingwa manager adapinza hama yake. Haana mhosva yakaitawo. Munhu aisitakambomadzingwa mabasa aya. Unoona hapana nyaya mufana wake ndafanira kupinda. But uri kumushonzi kusarongeka. Uri kuchengeta basa. Marombewa nawo. Nandakarongeka vakanditsotsa. Munhu ane wisdom haashandi ne-half truth. Haagoni kujaja nyaya asina both sides of the story. Difference between a man and a husband. I'm sure ladies, you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband I'll start one natural, but men here report.
And your prayer, I know you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. He said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love. Yeah. Kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa hazvisiitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But nanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchidza ubereka una mwana. The spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now, I command you now, release those kids, release those kids, release those kids, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura maritzake, chakatakura michato yake, in the mighty name of Jesus. Munhu wese muupenyu ane chamwari chiri mari chekuti ukava nemeso imwe anogona kuchiona. Zvafana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri chitikudza baba namai vako mazuva ekuramba anowedzerwa panyika, kalenda rako riri respect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office haiwanikwe kuchechi. Hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvakuti munhu akada kutokuroya, munhu achakudza kuti mubereki wako hasi right. Chiyana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya, kana Bhaibheri richingotikudza baba namai vako harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya, kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, ioffice yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka, character does not matter. Akakubereka yeye ukamutengera sugar ari muroyi, you can still carry the blessing. Why? Nekuti kuti ari muoffice yake as a parent. Pakatoita